Ndemuri ya Zimbabwe ndiri mandiri mukati bekufamba mukati bekufafadzana kutsudzura dziri kuitika matima na vose nyika ino. Nyaya ndakakubatsira panguva ino muri ya Zimbabwe irimo mukati megutira ndinoti paka Harare wokamutamba. Wokamutamba Harare. Icho kwadi muri ya Zimbabwe ndikuzivisa ndiri mukati mekureva kuti isu nyaya muri ya Zimbabwe iri mukati menzvimbo yandinoshevedza kuti wokamutamba yakamira sezvizvi pane pamba muri ya Zimbabwe panogara vanhu pamwe chete nemaroja awo. Asi nhasi uno kuseni mangwanani amai vati vachimuka pamba pavo vachimuka vari pambedha vachitarisa pasi vaona paine chipfeko chechikadzi chipfeko chemukati vaona chipfeko ichi vachibva vati ivo chipfeko ichi ndechangu here chakada kufanana kala ndobva vabata chipfeko ichi ndokubva vaona kuti chipfeko ichi hachisi chavo vadaro mukoma KB vabva vabata zvakare vachimuka kuti vanyazotarisisa ndokubva vaona zvakare kuti pane chimwe chipfeko zvakare ndokutarisa chipfeko ichi vakaona hachisi chavo. Vadaro muri yeZimbabwe vazokwanisa kutarisa mumba ndokutoona kuti mumba umu mutori nezvipfeko zvakawandisa ndobva vaona zvipfeko izvi. Ndiri mukati mekutaura navo muri yeZimbabwe amai vanotaura vachiti munzvimbo matinogara mazuva akambopera kwakambowanikwa migwagwa kana kuti nzira dzinokwana kuita mbiri dzese dzakamwaiwa zvipfeko zvomukati zvevakadzi murodhi waingoti uchingofamba waisangana nezvipfeko saka zvikanetsa vanhu vakawanda. Saka izvezvi vazowana zvakare pane pamwe pane musha futi une vamwe mai vakamboshayiwa zvipfeko zvavo vakazozviona zviri pahwindo ravo. Saka nhasi ndipo pasazowanikwa mumba maamai ava muine saga rezvipfeko zvavanofungidzira zvinodarika 50. Yes. Saka mukaenda paWhatsApp channel yedu mukaenda ipapo muri yeZimbabwe munosangana nazvo zvipfeko zviripo izvi. So amai vari kuti muri yeZimbabwe inini pandanga ndakararamba mangu ndabvunza maroja ndogara nawo ndabvunza vavakidzani vari kuti havazvizivi asi murodhi umu mune vamwe vachoti icho chipfeko ndechangu icho. So vamirira kunzwa kuti pazvipfeko zvakawanda zvakazviromba mavo pane varidzi here vanokwanisa kuona zvipfeko izvi. Dhoo vanga vakakiya mahwindo vanga vakavhara asi zvipfeko zvapinzwa mumba pavakarara manheru mumba manga musina. Amai ava vanogara nani kuti vanorara nani mumba umu? Vane mhuri yavo vane vana vavo imba ndeyavo. Rumu yawanikwa zvipfeko ndio rumu inoshandiswa namai. Ndio rumu yavanoshandisa bedroom yavo. Okay. Sei zvazowanikwa murumu mavo zvisina kuwanikwa mune mamwe marooms pambapa? Ndio zvinhu zvinonetsa mukoma KB nokuti ndiri mukati mekutaura ndakutaura nyaya yemumativi ndataura naivo amai vanove ndio muridzi wemba kuti chii vari kuti handiziye bhosho mahwindo ndanga ndakavhara madhozi ndanga ndakakiya asi ndazoona zviromba mangu kuti zvapinda nepandizive ndotarisa nhoroondo kumashure zvakamboonekwa zvakare zvipfeko zvakawanda zviri mudzirodhi mastriti murodhi chaimo nzira dzinokwana kuita mbiri dzekufamba munzvimbo iyi dzakawanikwa dzine zvipfeko izvi zvakangomwaiwa pese pese. Amwe mai vakawana zvakare zvipfeko zvavakamboshayiwa vakazviona zviri pamahwindo. Uyezve mukati menzvimbo iyi zvipfeko zvaigara zvichekwa muvanhu nhasi zvazowanikwa zviromba mavo zvakawanda vachimuka pambedha vaona chipfeko chiri pasaiti vakachitarisa ndechangu here vakatarisa kuona chisi chavo vachiburuka zvakare pambedha ndokuona pane chimwe chepiri vari kuona chipfeko hachisi chavo kusvikira vazoona kuti mumba mutori negomo rezvipfeko zvirimo zvavasingazivi pavakarara manheru zvange zvisimo. Baba Isabel akasike kutanga nezuro makataura zvakare kanyaya yezvipfeko. Chiri kuitika munyika muno kubudikidza nenyaya yezvipfeko? Handizivi kuti vana godobori nemaprofita mune zvamunoziva here kana kuti munhuwo zvake aripo here anoziva kuti zvipfeko izvi zvinoshandei uyezve nemhaka yei vanochitora zvipfeko? Baba Isabel mataura imimi kuti pane mumwe wemadzimai vanogara munharaunda iyi atokonfema kuti ini ndakashayiwa kazvipfeko ende zvipfeko zvawanikwa zviri pahwindo hemba yamai ava. Zvaenda nani ipapo? Zvaenda nani? Sei pamba pavo chete pari kuwanikwa zvipfeko zvakawanda kudaro? Ndio pandisiri kuziva mukoma KB kuti apa sipawanikwa zvipfeko uyezve zvamai ava vasiri vepamba ipapo zvakamboshayikwa zvashayikwa zvikawanikwa zviri pahwindo zvakatorwa nani zvadzorwa nani angaenda nazvo kupi ende akazvitora sei? Mushure mekunge vawana zvipfeko izvi ndapi matanho avatora amai ava? Kozvinozvo vari kuti vari kushedza vakuru vemunzvimbo kuti vavararidze chikonzero pamba pazoungana vanhu vakawandisa vachida kuona apa ende kune vamwe
vemurodhi vakakwanisa kutaura kuti pane zvemurodhi vaitoti ichi ndechangu ichi ndechangu ichi. Baba Isabel, munoziva kuti chipfeko chemukati chipfeko chakakosha zvokutoti munhu akakwanisa kutora chipfeko ichacho anogona kakushina. Ende munhu akashava chipfeko chemukati anove waridi zvimwe zvokuti anenge achiziva kuti pachivanhu chedu kune vanoganga vanoshina nezvipfeko zvemukati. Zimbabwe munoti kudiniko? Akasike kutanga woka mutamba zvakaitika kuchiweshe, zvakaitika nzvimbo zvakawanda pagejo, ndio patakambotanga nenyaya yachona. 0713938538 iwhatsapp number yeNational FM Radio. Kune avo vari kudaka kujoina zvakareka WhatsApp platform yedu, WhatsApp channel yedu, munongotumira izwi kuti linki pa 0713938538. Mukatumirwa linki na Natasha, moklika moenda pakanzi view channel, moklika moenda pakanzi following, moklika munenge makufollowa. Zimbabwe, regai kubudaka mu channel iyi, zvako zvinenge zvichiitika mu channel imomo. Saka kune avo vanogona kakupinda obva wabuda vachizodaka kupinda zvekare zvinonetsa. Pane vakawanda vanenge kavachidaka kupinda imomo, message yako inogona kunonoka kuwanikwa. Right, paka muri yeZimbabwe ndapindira munzvimbo yegokwe. Tirove pakatsikadzika, Semuzampata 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 pakatsikadzika, Semuzampata pakatsikadzika. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Simon Peter. My Fisher. My Canavete. No. Kiora would be beautiful. My nose. Mother Mary. Kiora. Tapu Caramba. Tapio. What Almighty is buying for the Peter the Pro. Afana to the Pekasha of Turaiba. Jumanda Wakacho Weba Kebenikan. Say Penity Horror Mind. Then you're a show with beautiful. Walk out to him. See Penity. What Almighty. Then you're a she. Akioroshi. Airi. Po. Rikiti. Gokwe Shakamira sei icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati mekureba mukati mekupfapfadzana kutsungurudza dziri kuitika matima namasenyika ino. Nyaya ndoda kutaura panapa muri yeZimbabwe. Nyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi Gokwe. Hananisika kakarisa mwana kuti mafunga utse. Asi nyaya nda kutaura panapa muri yeZimbabwe. Nyaya inosereresa, nyaya inorwadza, nyaya inochemedza. Chikonzero kutaura kuti kwatira muri yeZimbabwe. Ndakambotaura mari mwezuro. Ndiri mukati mekutaura panyaya dzinoitika mukati mezvikoro. Mukati mechikoro muri yeZimbabwe pane chikoro cheprimary chiri kuchigokwe. Chakatanga umwe mwana akatanga kungorwara zvokudonha ari mwanasikana. Atanga kudaro muri yeZimbabwe. Vanhu vakazamba kuti mwana ari kudonha nei, kusvikira kuti mwana ari kudonha nei. Ndo kukwanisa kuti vanombota vachibatsira mwana uyu achienda kunorapwa achidzoka. Zvakaita kuti pachikoro pane vana vakawanda. Mumwe musi pane vanhu vanodarika 800 vakakwanisa kuuya vari 60 pachikoro. Zvakaita kuti zuva iroro vana vamire kuenda kuchikoro chikonzero zvanga zvakuitika zvanga zvakaipa. Asi vana vamukoma kebhinde muri yeZimbabwe ndikuzivisei pavanga vakuita zvinizvi. Pane vamwe vangakuita sokuti kana vane zvavari kutaura vanenge vachitaura mazita ematicha ari pachikoro apa. Zvakaita kuti komiti nevabereki vagara pasi vakatoita sekuti izvo tione kuti vana vangadzidza sei. Pakashevedzwa mambo, pakashevedzwa headman, pakashevedzwa the Ministry of Primary and Secondary Education. Vakakwanisa kusvika mukati menzvimbo iyi vari mukati mekuonesana kuti vangaita sei. Asi rimwe remazuva vakati vari pakati pavo pekutaura nyaya iyi iri nyaya yemwanasikana uyu. Pakasvika zvakare pakuzodonha mumwe mwanakomana ari mukati menzvimbo iyi. Asi iri mwana uyu akambodonha asi regai nditaure ndichiti mwanasikana akatanga nenyaya iyi mwana anove mwana wemudzidzisi wepachikoro. Ndiye mwana akaita sei ari kurwara akatanga nekurwara zvakazoitika muri yeZimbabwe ndezvekuti chishamiso chiri kunetsa ndechekuti kutaura kuno kwandiri kuita muri yeZimbabwe pachikoro apa nhasi patori neurongwa washevedzwa n'anga kuti dzive pachikoro mushure mekuti vanhu vatenderana kuti toita sezviri kuitika panapa. Nokuti vamwe vabereki vari kuti havachakwanisi kuendesa vana vechikoro. Vamwe vabereki vari kuti kozvikabata vana vedu
zvishabiso mhuri yezimbabwe zvazoitwa nemwana ari pachikoro apa zvaonekwa zvekuti mukaenda paWhatsApp platform yedu mukatarisa mhuri yezimbabwe muchaona zvinhu zvaitwa nemwanasikana ari pachikoro ichi. Mwana uyu mhuri yezimbabwe akarutsa chipikiri chokuroveresa masbestas ndokuchiti chipikiri ichi chinoglita chine kutaimira kwachinoita. Abva kudaro ndokubva arutsa zvakare dombo randiri kutaura iri idombo rinobuditsa mavara kuita senge goridhe. Panobuda timwe tunhu tunenge goridhe turi padombo iri. Apedza kudaro pamba pavanogara kuseri kune vamwe vanogara pamba paimba iyoyo. Mwana uyu akakwanisa kutaura naamai vanogara pamba apa achiti pamari yenyu yamuinayo yakakwana here, hapana here mari yakashota pamari yenyu. Zvakaita kuti amai vanogara pamba apa vatarise mari iyi vachibvaona yakashota zvikanzi alright pane zvandinoda kunza kuita ndokubva arutsa $20 and ndiyo mari yangu yakashota. Ndio mari yangu yakashota. Saka izvezvi mukaenda paWhatsApp platform channel yedu muchaona chipikiri chakarutswa nemwana, muchaona dombo rakarutswa nemwana, mugoona $20 zvairi mukoma KB. Baba Isabel, mataura kuti mwana uyu mwana wemudzidzisi. Mwana wemudzidzisi ari pachikoro. Ndiye akarutsa mari iyi. Akarutsa mari iyi. Chipikiri nedombo. Akarutsa panguva yanga ari kuklasi here kana kuti ari kumba. Ari kumba. Ndio panga utorodza vaita zvinotoshedzwa kuti uya muone zvakuitika panapa. Mwana wofarutsa. Ende iko zvino zvepakarutsa mari akatorutsa amai vari pachinzi mari pane zvandoda kunzwa kuti hapana mari yakashota here. Mari yabuda. Mataura zvekuti pane mumwe mwanakomana. Pane mumwe mwanakomana akazodonha futi. Uyu akatodonha vanhu vari pameeting. Pachikoro. Hapana zvakarutsa. Hapana zvakarutsa. Zvinhu zvakarutswa nemwanasikana uyu zvinoti mari chipikiri pamwe chete nedombo. Zvakarutswa nguva imwe chete here kuti mazuva akasiyana. Zvakarutswa mazuva akasiyana asina kurutswa nguva imwe chete. Akatanga kurutsa chii? Akatanga kurutsa chipikiri ndokubva rutsa dombo. Mari ndiyo yakapedzesera. Mukurutsa kwaari kuita ari kutaura here kuti pari zvino ndiri kunzwa kuda kurutsa? Hapana zvaari kutaura. Anongozoreka arutsa asi mari ndiyo yakataura kuti pane zvandiri kunzwa kuda kuita. Saka izvezvi kutaura kunokuita nhasi mambo vakasvika kwamambo Njelele kwobva kwaita headman vakasvika ipapo nevanoona nezvezvikoro vakasvika ipapo. Nhasi kutaura kwandiri kuita kutanga na8 o'clock panofanira kunge patanga chirongwa chekuti pashevedzwa vabatsiri dzingave n'anga kana kuti maprofita kuti vaone kuti vabatsire pachikoro apa. So takabhotaura kubva kumashure mukoma KB achisi chikoro chimwe chete chaitika zvinhu izvi, zvikoro zvakawanda. So vabereki vari kuti ivo hapana here mumwe mutemo ungaiswa nokuti zvimwe zvinhu zvakawanda zviri kuitika mukoma KB ndezvekuti zvimwe zviri kuitika mune zvimwe zvikoro padzi zviri kuvanzwa hazviri kutaurwa, zviri kunyararwa. Especially vakuru vechikoro vamwe vakataka kuona dzimwe nyaya vanonyarara kusvikira vabereki vapindira. Ndakambotaura nyaya iyi kusvika vamwe vabereki vatopindira kuti vana vedu havaite zvinhu zvakadai so. Ngataure nyaya. Hapana here kumwe kutaura kungaitwa nevakuru vechikoro kuti vaone kuti zvinhu zviri kuitika izvi chii chingaitika, nokuti kutori nezvimwe zvikoro zvine vamwe vana vechikoro vakarwara zvekusadzoka pachikoro. Vamwe vakaita sei vakatranslesa vana kuendesa kune zvimwe zvikoro vaendesa ikoko zvikatotaka futi ikoko, saka vana vaenda kunodzidza kupi? Baba Isabel, ndiri kutarisa ka paWhatsApp channel ndiri kuona kachipikiri chakarutswa 6 inch mukoma KB chakabva nepai chakabuda kubuda kubva mumwana. Dombo iro rakarutswa iri riri kutaimira kuti ngoti neDiamond. Ende ukaona vanhu vachichera goridhe ukaona vasvika panhu pakadai so vanenge vachiita zvavo zvaita. Vese vari kudaka kuona zvakarutswa nemwana. Nyaya iri kutaurwa kana Bhozhongora. Endai paNational FM WhatsApp channel yedu kana musati majoina tumirai izwi rakati link pa 0713938538 0713938538. Mukatumira ka izwi iro muchatumirwa ka link na Natasha, then klika moenda pakanzi view channel, moklika moenda pakanzi following, moklika munenge makutofollowa zvese zvinenge zvichiitika ipapo. Tiri kukumbira kuti musabude pa channel ipapo nokuti mukaita exit mukabuda
kunobuda kuzodzoka kwacho kunonetsa. Munongoramba murimo, hapana data inodyiwa. Unenge uchiona zvinenge zvichipostwa ipapo zvako wakagara kako materrace. Isabel, pane chimwere chamakabatira muri yeZimbabwe. Icho kwade muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsotsora zviri kuitika matima nawo Zimbabwe. Ndoda kuzivisai nyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti inodzi Zvishavane. Nyaya yakaitika kuZvishavane ndeyekuti kune murandakadzi ane 26 years zokuberekwa pamwechete nevana 2. Vana vakabereka 2 ava akabereka vari ndingati vaviri but vanorarama vaviri, mumwe chete akasikwa Mwari vakaita kuda kwawo, asi akatakura mimba dziri kuita 2. Wekutanga akabarwa ari 1 ndokuzobara ari ma-twins, asi vana vaviri ava ndio vari kurarama ari vari. Mukoma KB murandakadzi anoti iyo ndakarota inini pachangu ndichipiwa mhosva yekuti unoziva here kuti mwana wako ndiwakatya ndiwakauraya mwana wako. Anoti ndiri mukati mekurota hope dzakandirwadza, asi handina kuwanisa kuudza chikonzero ndailo kuti ndini ndiri kurota, ndini ndiri kune mhosva yachona. Ndakazopedzesera ini kana ndakarara mwana wangu anouya inini ari mucheche ane zera risingatauri, but achitaura achibvunza achiti nai mama chamakatsamwa kundiuraya chii, ini ndiri mwana wenyu. Amai vari kurota, amai vanoti handina kuwanisa kuudza mumwe munhu chikonzero, mwana uyu akafa ndikadziudza murume wangu ndinogona kurambwa, ndikaudza hama ndinogona kurambwa. Mukadzi anotaura achiti inini pakurarama kwangu ndichigara kurarama ndine zvimwe zvandakatanga kuona ndiri ndega. Inini pachangu ndaigona kurota ndiri kumakuva, ndarota ndiri kumakuva, ndinotorota inini ndakatobatiswa banga, vanhu vakaungana vakatenderana kusanganisira madzimai nevarume ndinoziva vari muvillage medu. Ndakabatiswa banga ndichinzi iko zvinozwi wapasa dambura nyama iyi nepakati apa, kana riri gumbo rinovhiyiwa sesizvi, kana uri musoro unopuswa sesizvi. Ndiri mukati mekurota, pandinopepuka kuseni ndinomuka ndiri kudhoo, maoko angu ndinotoona aine ropa zvokutogeza, ndikabata hembe ndinotoona kuti maoko angu akatota, ndikaisa light ndinoona maoko angu ari manyoro riri ropa, asi ndichirota. Ndokubva ndazorota ndiri kuguva mwana wangu, mwana achiti mama munodirei kurara mumba ndichirara panze, handei tese kwandinogara vanopepuka vari kuguva remwana. But pavaita zvese izvi hapana ikwanisa kuona kuti ndo zviri kuitika, vaingopepuka vari vega vokasira kugadzirisa zvinhu zvavo vanhu vasati vaona. Amai ava Mukoma KB vakafirwa naamai vavo, vafirwa naamai vavo ndokubva vatezvara vazofa pamba vanove baba vemurume, vakazomuka vari paguva ravatezvara pasina 3 days vabva kuradzikwa vari kuguva ravatezvara. Vari kuguva ratezvara Mukoma KB vakawanikwa vachera hafu yemunhu, vakagara vari mukati vachibva vazvifutsira, makumbo ari pasi, vakasiya kubva muwesti kusvika kunze, mangwana kusena vachibva onekwa vari ipapo. Maoko avo ari manyoro asi risiri ropa, asi achiratidza kuti ari kudonha mvura. Ndopa vakakwanisa kuudza murume wavo kuti vashevedzwa vanhu vakaungana, chii chiri kuitika, ndokutira ndo zvandakarota, ndo zvandinogona ndichirota pano patizvo ndasvika pano hangu, but nyaya iri kundinetsa inyaya yechii, yekugwari mwana wangu. Ndokwandakatanga ini ndinotsemera nyama dzevanhu ndiri kuhope, asi pandinopepuka hapana pandinoona, but pandinorota ndakarota nhengi nanhengi nanhengi nanhengi. Zuva rakataurwa nyaya iyi vaonekwa vari paguva vakagara Mukoma KB vachibva vafukunurwa, asi vanhu vakashevedzera kuti tingafukunura sei munhu uyu anga ari paguva, zvinoda mubatsiri. Vachibva vafonera mubatsiri akataurwa, zvikanzi nyaya iyo ndaiona, asi regai ndikuudzei kuti izvo musati mafukunura munhu itai zvakati nezvakati nezvakati, momubvisa ipapo mamuendesa mumba, asabude mumba kana kurara hope, akarara futi hamukanira zvachose. Tani arasiwone benefo vakachiwemba kemenekasha. Muri kuti amai ava vairota, yes, vachicheka nyama, vachidya nyama, vakazowanikwa vari paguva rani ravatezvara rababa vemurume wavo. Pese pavairota vaisawanikwa, vaipepuka vari panzvimbo vodzoka kumba, kana kurota vachika nyama, maoko muka ari manyoro aine ropa, but nyama yacho isipo. Asi pavakazoenda kugwara vatezvara ndo pavakazobatwa. Vanzi pagopa vatezvara pavaenda apa vabvisei maita zvakati nezvakati, asi musavaregera vachirara hope kunyange usiku ndikasauya. Itai kuti muvatandadze, vakangorara hope avamukurara zvamchose, varara zvachose. Mukoma KB mubatsiri akazoenda ikoko, zvikanzi regai ndikuzivisei Zimbabwe kuti amai ava vakarombeswa vasingazivi. Regai ndikuudzei vanhu vabereki, vahama dzemunhu uyu, kwakaroorwa mukadzi uyu,
pakaberekwa mkazi uyu nevagari muvillage inogara mukadzi uyu musambopipa vakamupa mofa wangu kumapurisa vanoti ukauraya ine mistake unonzi wakonzera rufu but unotongwa uyu muregerere akarombeswa but marombeserwa akarombeswa naamai vake amainya kubereka amai vake vakafa vakamupa foni palaini le foni vakamupa ipapo ndopa nebasa racho iroro tora ile ne foni iroro muripwanye but kana mchinga maripwanya ndoda kuti murerarise riri mukapu pasina parino muritore murisa mukapu ndine zvotoda kuisa mangwana makuseni muone line iroro mukoma kebiraje line rikaiswa mufoni kapu yaipisa kuvibrate kapu kudai zvikanzi line refoni iri ndorakarombeswa mwana uyu ramai vake line iri vabvunzai foni iyi yakambotorwa nomwe mwanasikana akabuda akaenda achiti mai makura amuchashandisi foni mubvunzei kuti akaonei zvikanzi hana kurara foni ichirira kunyangwe akaidzima yairira yange isingadzime amai vakaenda kuna umwe munhu vakafonera mwana uyu vakati haukwanisi kurara ikoko usina kusisa foni pandiri kana warara ikoko asi uchiona dambudziko racho kwanzi mwana hana kurara mukoma KB usiku hwese ichingoringa ko namba yairinga pafoni inhamba yani kwete kuringa kwekurira kuti yafonwa kurira kana zviri mufoni matoni music kunyangwe mukaidzima inoita on ichiringa matongo iyo face yamai vachona ichibuda pafoni foni nderudziko zita rekamani mafoni acho nderudziko ariko masmartphone ereka kuti tumbudzi mafoni ariko mazore masmartphone ayo ndopinda masimu maviri inotoenda paWhatsApp vachibva vati iwewe wakatora foni yangu watora foni yangu musikana uyu pakatora foni akanorara kuloji aenda kunorara kuloji muloji imomo nguva yakataka kuita zvinhu zvavo amai ava murume wavo akafa ivo pachavo havachaita zvinhu izvi paakangopinda muloji pakataka kuita basa rake rakaita ndopataka kurira foni ndopaifonirwa namai vanoti ivo zvavakaita havo but noda kuendese foni panga pasina mufaro hauconcentrate ka hazviti alright regati pinde kamushavane chefoni ichi andira kuzopesa kanyaya mukoma kepi vakazotora zvakare imwe vapiwa imwe foni vabvisa line kukasara handset ndobva vazotsvaga rimwe line vachisa imomo line foni ikanyungudika mukoma kebi kunyungudika kusvika vazotorwa akutonzi iye arida kushandwa kubva kuye kumusikana ndokushandwa izvi zvitori kuno kwandiri kuita musikana uyu anoyo mudhiye mukadzi uyu ane kwaakaendeswa iye kunzi agogezwa pamusoro pezvinhu izvi asi ndiri mukati mekunzwa hopeko zvinozi aiwa hazvichawanikwa ende akabva anzi kwe kana kurudzi kwenyu kwaitika rufu torai mukadzi uyu muende naye baba Isabel saka changa chakarombeswa mudzimai uyu naamai vake ifoni here yakaganyirwa kana kuti iline asi mubatsiri ari kuti iline line iri ratiri kutaura nezvaro ndo maservice providers iwawa malaini yedu aya ivo vakaita ipapo palaini ipapo saka line parakaiswa mukapu kapu yaivibrata muchida senge munobuda utsi hey baba Isabel baba saka zviri kunzi vabatsirwa here havanasikana achiri kumubatsiri ende aritoshedzera kuti zvehope zvairote zveachaite asi vanga vachiti kuti tiri kumirira kana kuchinge kwaitika rufu mwanakadzi uyu anoda kuendeswa kurufu kana zvapera pane zvaanoita kurufu ikoko kana zvisati zvapera pane zvaachaita chikonzero basa rake rinenge ratanga tinotenda regai katimbonzwa vadiwa vateereri 0713938538 pamwe chete ne0789600748 hallo mambo muridei mwakadiko mambo wedu kuno kuripoti tiri kutaura nani ari kupi Ishmael Mukonji baotavu ndiani Ishmael Mukonji baotavu Ishmael ndakazongomba nyaya yambuya wetu kama 200 vanhu vokwatiri haina kuzona dzaupera katakataka imisu aiwa inopera regai vaifambire baba Isabel hozi ichokwadi vaitochemera pane ndo ndakatoaona zvichokwadi nemazi munotoiziva nyaya iyi ndovaziva nembwa dzavo zvese kufamba kwavaita saka vakazovigwa here vakavigwa but vanhu vaichemera pane ndo aiwa baba Isabel vari kuifambira nokuti vakadzi nehama dzacho tichakushedzai alright inini handina hangu zvakawanda serezi pamwana wechikoro uyo ari
kuruta mari mudzidzisi wacho vana vambereki wacho haasiwo pakati pematichazi ari kutaurwa hapo hanzi hapo hapo orit kana pamwe pane vanhu vanoshinira vana vevangu vari pachikoro ipapo vanoda kuti vatoonekwa kunzi dzakamira ministry of education yaingoti munhu anenge abatwa ine mhosva dzakadari dzaanongodzinga basi haachakwanisa futi kushanda muhurumende ndizvozvo because anenge achitoshungurudza vana vevamwe asi vati vanenge vari right ya pakaipa yapeo manzwaka vari kupupura nyaya yekuota force zvatoda izvo mukoma KP inhefenyuro yechimuti tinopinda muvanhu zvichiitika ndirika izvezvi mukoma KP ndine update yamunyaradzi hold on baba Isabel vachibva panapa vari kunyora kuti vari kurekodha anditika vari kurekodha video yeupdate yamunyaradzi ichokwadi so munhu wese paNational FM WhatsApp channel munonzwa update yamunyaradzi anditika kana usati wajoina 0713938538 0713938538 wonzwa kuti nyaya yamunyaradzi yasvika papi paita munango. Halo Zimbabwe. Yes boss. Zviri sei mwanakomana? Ndinofara pese kuseka kubasa uko. Kwakanaka ndiani wangu ari kupi? Ndoda ndifune pabhindura panyako. Pabhindura pari sai. Pari boss hapo hatiri kutane zuva rimwe. Tibatsirei mkoma wangu mukabata National FM munonzwa kutonhorera tibatsirei. Right, kana ngopera zvamukana chamwana kurusa zvipikiri ndodombo rine mari uyo. Sakaoma bosho. Tisakatoita voita sei? Aiwa kafatsirwa kunga pasvike kana vazwemwe yavo vanosvika gone basa zvavabasira apo munhu abatsirike uyo. Ichokwadi ichocho mukoma wangu. Zvoda kuti vapindira basa ina kuda Mwari manje bosho. Aiwa Mwari vakutodi vapindire zvechokwadi. But uri muno muZimbabwe kanyema iwe. Uri muno muZimbabwe dai kuri kuti ugona kurapa kuri kudzasira bhora ka. Taigona nanga wani mkono. Taigara takatora makapu. Egati wina iwe. Munhu shuwa mari yakapera gift. Manje gift akapromisa ka. Zvikanzi ndiri kupera fodya yangu izvo. Ugara zviya. Ndiri kuuya. Aiwa mari ina kupera gift. Aina kupera mari. Gift mari yapera. Gift mari yawedzera. Gift mari yawedzera. Gift mari yawedzera. Paka. Mutari. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndapindira mukati menzimba mutari. Nyaya ndiri kutaura panguva ino muri yeZimbabwe kunzimba mutari yakamira sezviri. Kune family kana kuti mhuri yakatora vana vayo yakaroora na murume nemukadzi. Ndiri mukati mekutaura muri yeZimbabwe. Mukadzi nemurume vanhu vanodanana, vanhu vanowirirana. Ndokubva vaita vana vavo matwins. Vaita vana vavo matwins kudaro. Vana ava vakatanga kungurwara. Vari mukati mekurwara kudaro vachibva munzvimbo yavanobva. Varwara kudaro. Vana womukadzi akabva ati iye baba mwana murume wangu ndiri kukumbira kuti ndiende kumusha kwedu kuna amai sezvo amai munhu wechikuru uye zvakafanana nenhova chirwere chiri kurwara vana izvi vanozinzwisa kukura kwangu ndaitoona vanhu vachitouya kumba vachizobatsirwa saka kurwara kwaita vana ava ndiri kukumbira kuti tigoenda ugondipa nguva tigoenda kumusha ndobva aenda kumusha nevana ava vasvika vana ava kumusha mukoma KB zuva raakasvika pakaita rimwe zuva rekutanga mwana wekutanga achibva afa vamangwana achona mwana wechitu achibva afa zuva rakafa mwana wechitu iroro vaihukama vakashivedzana murume uyu achibva ashivedza hama dzake kuti hama ngadziuche right hama dzasvika kudaro hama dzichisvika pamba dzakabvunza dzikati tazvinzwa kuti vana ava vafa asi tiri vehukama tiri kukumbirawo kuona pakavigwa vana vani vana vehukama vedu vavari ende vana ava mukoma KB vari pasi pe5 months ndingangoti vangoti ma5 months vana vacheche ari matwins vane 5 months vakafa vaine 5 months ndobva vachipika kudaro vavigwa kudaro murume anova ndiye baba vevana ava nemukadzi wake anga aripo pese pakanzi pari kunovigwa vana mutemo unoti pane zera rokuti izvo vana kana vachinge vakunovigwa vanonovigwa mukati menzvimbo dzekunzi vana vadiki kana vari vakuru vane nzvimbo dzekuvigwa asi vana ava vakanovigwa nzvimbo inowanda mvura nokuti kunzizvo vana vadiki asi vanga vane 5 months imi ndimunoziva vana vamuri yeZimbabwe kuti izvo vana vasvika pa5 months vari muchikwata kana kuti gurupu rekunovigwa here munzvimbo yevana vadiki mumvura kana kuti kwete zvadaro mukoma KB murume nemukadzi vanobvunzwa nevehukama pavigwa vana mapavaona here
vanoti iwo inini nemukazi takasvitswa tikanzi izvo hamukwanisi kuti muone apa tinokubatisai mbereko chienda ikumba chikonzero mukanoona nzvimbo inovigwa vana venyu hamufi makaita mbereko zvakare chivanhu chocho vanoti chireko murume akumbira kuti vana vangu zvechokwadi vakatakurwa vachienda kunovigwa vana chandisingazivi kuti ndipo rinekuti takanzi hatione ipapo asi hama dzakati zotoda kuona ipapo right mashoko mukoma KB ndiri pakati pekutora neveukama vanoti ivo vana vapera kuvigwa tete pana tete vakasimuka chitera shoko kuti ndabvako nguva dzeusiku achiti ndapedza basa kana pane vanhu zvangoida kuita tabvarisa veukama vabvunza kuti kumira kuti mutiratidze kuti vanhu vedu vakavigwa papi hama dzekumukadzi dzakaramba dzikatizo kana tatoviga mukada kuona patakaviga vana matisora uyezve matipuma sei muchida kuona basa rakaita kudhara handiti hama yenyu yange iripo ikati hama yedu yange iripo but iyo haikwanisi kusvika ikoko chikonzero pane chivanhu chinodaro ndizvozvo isusu hama tavatiratidzei ndokunetsana vazosvika pakunoenda by gear ndokunosvika panzvimbo pari kunze pakanovigwa vanhu veukama vari kuti ivo vari kuona iri nzvimbo yakangoda senge pakangorimwa hapana guva riri kuoneka guva hama dzangu kunyange guva risiri rekwenyu but ukasvika pane guva unogona kuti iri rinenge guva iri chikonzero mugadziriri weguvanu tinokuziva ndobva vaona kuti vasati vasvika ipapo chavakatanga kuona ihembe dzakanikwa nekuti nzvimbo idzi dzine makwenzi nemauswa hembe dzemwana mudiki dzakatowachwa dzichibva dzanikwa nzvimbo iyoyo iri kunze akavigwa hembe ndidzanezvikanzi ndo hembe dzevana venyidzi wai dzakanikwa panze ndo zvatoita guva rimanenge ripi hapana parimwonzi apa so vana vane zuro vakaita vanhu vakanetsana kutaura kwandite pazuva ranhasi vamuka vachienda kwasabhuku kuti sabhuku tiri kukumbirawo kuti vana vedu vakavigwa asi hatisi kugutsikana toda kufukura tione pane vana vedu nekuti pari kunzi pane vakuru vana vedu hatisi kuona guva vanhu vasiri kugutsikana pakavigwa vana ihama dzemurume nokuda kwekuti vana ava vanga vaenda kuna gogo amai vaamai yes saka vari kuti pachivanhu hama dzemurume hadzifanira kuona pakavigwa vana zvikanzi mukada kunoona pakavigwa vana venyu matishora uyezve matipuma ndizvo here kuti hapane kuona uyezve pane guva panenge pakaita sei ndiani asingazivi kuti apa pane guva apa saini iyi ndeye guva uyezve hama dzemurume kana mwana afira kwana tezvo rakavigwa hadzitenderere kuona panenge pavigwa mwana saka hama dzemurume ndo dziri kuda kuziva kuti zvakaitwa kana kuti mabatiro avari kuitwa ndiwo here chavarida kuona chine chekuti uifu mutongo waMwari ndizvozvo asi pakavigwa vana vedu ndepapi kosei hembe dzavo dzevana dzawachwa kumakuva ndobva dzanikwa kumakuva ikoko vamwe vana vanofutsirwa pasi nehembe dzavo 0713938538 0713938538 ndechakupichi ichimutare imutare vada kukubatai munobatika sei icho kwadi muri yesi mambarika ndingoti pane vanhu vari pana pamukoma KB pane timu vakomana vechingwa ka kuna kudzai dzuke vakomana pabhekes ina pakabata chimuti dzidzai baba bila pakabata chimuti girls high pachikwana pamwe chete pamastonzi girls high pamwe chete nemastonzi pachirasa vana baba Joshua wakwanzi ndochi baba chema girls high vanenge vakaita sei vakabata chimuti mukoma KB ndina gogo na amai vandasvika mukoma KB kuti vakuru endefenyuro vakazvinzwa ka pana pabasa rogona kutopera vakabata chimuti kuna anonzi gogo Simoko vari pabudiriro tu vanobata chimuki kwaita my Brandon vakarova makoro mangwanani vakomana ka ndanzwa hana yangu ichirova kwobva kwaita my way na Donald Lecrae akabata chimuti kwanza handichisiye ndinenge ndinacho vari kuona my Brian vana gogosani vana maIsabel vari pabudiriro tu vari kushedzera kuti chimuti takachibata kwozoita vana mainyati hanzi hatichisiye tinenge takangwa chibata tiripo pabudiriro tu ava vanenge vakabata chimuti mukoma KB vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe vanondibata panhamba dzangu dzisina chipomero namba idzi dzinyadziise muri yeZimbabwe inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 vari pamurewa ndiri kusvika ipapo muri kuzviziva kuti vari pane pandinoda kusvika pamurewa nhasi tichange tiripo kuma past 5 past 6 tiripo ipapo ndapota musabhipa sa Queen Lorraine Nyasha Muzambi po rikiti vo tinote